Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma muri sei zvenyu, ndinoda kureururawo kuti ndakambochengeteswa chitunha chemwana uyo ainge aine 1 year. Mwana uyu kuti madam boss vangu nemurume wavo vainge vakamuwana kupi handitombozivi, but vakauya naye chainge chiri chitunha, saka vakabva vachizobuda muZimbabwe. Pari zvino I think vakaenda kuCanada, but I'm not even sure, but this was after vandidzinga basa. Munoziva kuti ndakadzingirwa basa chini. Vainge vava neshop yavo yavainge vakavhura, vakanditi vainge vachida kuti ndige ndichizotanga kushandawo kushopu ikoko. Saka ndakazongonzi ndainge ndaba maheu, shuwa maheu ndo andakadzingirwa basa. Dambudziko riri pandiri razondiunzawo pano inhau yekuti ndinopota ndichinzwa mwana anenge achichema munzeve dzangu, ndini ndega ndinomunzwa, uye zvekare vehukama pari zvino vari kutoti pfungwa dzangu dzinombopota dzichidambuka. But nyaya ndiyoyo ngoma yekuti iniwo ndakachengeteswa chitunha nevamwe vandainge ndichimboshandira. Zvino ndakati ndaudza vehukama kuti ndo zvakaitika pandainge ndichishanda samaid. Mushure mekunge ndabva kumusha ndikabva ndachizouya kuno kuHarare, hakuna ari kukwanisa kubhilivha nyaya iyi. Wose munhu ari kungoti hakuna zvinhu zvakadaro. Ko iwe waigobvuma kuchengeteswa chitunha chemwana mudiki sei? Wakadi wakaenda ukanomhan'ara kumapurisa. At that time pandakauya muHarare ndakazotanga kushanda satil operator, nditori necertificate racho. Ndakambogara nevamwe vatete vangu, so vatete vangu ava munhu wekuti vaisafarira munhu anongogara pamba, ende vaiva neshungu dzekuti taifanira kungoramba tichingoenderera mberi nechikoro. Vakabva vati kwandiri, sezvo iwewe wakafoira, ndava kuda kukuitisa kosi yetil operator nemerchandise kuti unge uchizokwanisa kuwanawo basa. Ndikabva ndachizoriwana basa ndikatanga kushanda as a till operator makare muno muHarare. But vatete vakabva vachizobuda muHarare vakatanga kugara kumusha. Ndingangoti ipapo zvinhu ndopa zvakabva zvachizongodhakwa, because ndainge ndichiri kuda kuzama kuzvisimudzira in life. Then my rent was overdue. Ndaiva ndiine mukomana wangu wandainge ndiinaye, but he was just like a ghost. Aingobudikira chete kana akanzwa kuti ndinenge ndabhadhara rent, because ainge achiwirirana nemwana walandlord wepamba pandainge ndichigara. Aingoti kana akangonzwa zvichinzi ndinenge ndabhadhara renti, ndatenga chikafu, ndopa aibva achizobudikira, uye zvekare achitondiudza kutoti anenge achida fodya, mari yefodya, because aisvuta mbanje zvekare nekunwa doro. Ndopa aiuya tobva tatanga kugara tose. So ndaitozviona kuti munhu uyu aripo pakundishandisa, but ndainge ndichirambwa nevamwe varume vandainge ndichida, so I was stuck with that man. Then ndo pandakabva ndachizoti pano ndava kutodzokera kumusha. Ndikabva ndachizoudza imwe friend yangu, saka ndakabva ndaudza friend yangu kuti ndo zvandainge ndaronga. Iye ainge achigara kuDZ. Akabva anditi pane mumwe mukadzi mani wandakambonzwa achinzi ari kutsvaka maid. Mukadzi uyu akaroorwa nemurume wake, murume wacho imbinga, murume wacho ane mari zvisingaite. So I'll see what I can do. Kana zvikaita ndinokwanisa kuzotsvaka mafone numbers ake. There is this other woman akandiudza nezvanyaya yacho iyoyo. Apa kana airtime ainge asina, neniwo ndisina airtime, but zvinhu kana zvida kungoitika mukoma, ndakangoti ndichifamba ndokubva ndatonhonga dhola iroro ndo randakazotoshandisa pakuzotonotenga airtime. Ende ndakatoita zvokutokumbira munhu wacho aitengesa maairtime kuti ange achitotumidzira friend yangu text, because kana ini airtime ndainge ndisina. Akatumidzirwa airtime iyoyo yeDola kwava kufonera munhu uya. Ndokubva achizondinyorera message akanditi fonera nhamba idzi. Mukoma ndakangopfimbwa nomumwe murume uyu akanditi anoda mafone numbers angu. Ndikamuti kana uchindida nditengere airtime. Ndokubva atonditengera airtime nedata repawhatsapp. Achingonditengera airtime nedata repawhatsapp ndikabva ndamubloka. Airtime yacho iyoyo ndo yandakazoshandisa. Ndikabva ndachizofonera mukadzi uya uyo ainge aine manumbers andainge ndaka
ndakatexterwa nefriend yangu. Ndobva ndataura naye ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndapiwa mafoni numbers ake neshamwari yangu, uye shamwari yangu yainge yakapiwa mafoni numbers iwawo nevamwe vainge vachinzi Mai Sharon. Akati ndakavaudza Mai Shero kuti ndiri kutsvakawo musikana webasa, saka uripi pari zvino? Ndokubva ndachizomuudza. Vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumba kwavo, ndikabva ndachizoenda kuya. Mukoma ndakangoti ndichingonosvika pamba pavo ndakaona kuti ndainge ndapinda machena, because ndachingonopinda mudining, murume wacho akatongopindawo, ainge akabata kabhokisi aka munona tumabhokisi toyacho tokuti kana ukatenga foni inouya iri mukabhokisi ikako, ndoka ainge akabata achitogarawo mudining ipapo pandainge ndakamirira madam boss kuti vange vachizondiita interview. Kwava kutongovhura kabhokisi kaya, ndo kainge kari kekutotanga kuonawo madiamonds. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakaona madiamonds muupenyu hwangu. Ndakatotangawo musi wacho iwoyo. Ndokubva atotanga hamena kuti aiverenga here kana kuti ainge achiita sei, achiisa mune tumwe tumabhegi tudiki, so achirongedza one by one. Inini ndichitoita interview namadam boss vangu. Vakabva vati hani ndamufarira musikana uyu, regai timboona kuti tinokwanisa here kushanda naye. Vakabva vandiudza kuti vainge vaine mamaini, uye ndaisafanira kuti ndinge ndichizopota ndichivhunduka kana ndikasanganawo nezvicherwa like zvakaita sana gold, madiamonds, maemeralds, uye zvekare nenyanga dzezvipembere kana nyanga yenzou. Ndakatomboiona ini, vakatouya nayo nyanga yenzou, vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoba, because ndo zvavainge vakavenga munhu anoita zvekuba. So ndakazotanga kuvashandira mukoma. Vainge vaine maloji avo, uye zvekare vaine kambani, vaiva nematrucks. So mukuzonoshanda kwandainge ndichiita, ndaipiwa mari yakawanda, ndikazototanga kutofamba nekamwe kamotikari kavainge vakatengera mwana wavo paainge asati aenda kuchikoro kunodzidza kuChina. Then nerimwe zuva mukoma ndakanzwa mwana ainge achichema. Mwana uyu paakachema, pandakamuka ndichinotarisa foni yangu, ndikabva ndaona kuti it was 2 am. Mwana uyu paakachema aichemera pasi achiti ndo machemero ainge achiita. When I turned on the lights, ndichizonobuda mupassage, ndokubva ndasangana namadam boss vangu. Vakatoita sekunge vainge vakanditaimira, vakabva vanditi uri kuenda kupi? Ndikabva ndati mama, ndikunzwa mwana ari kuchema, saka pa ndatobuda muspe mangu kuti ndinge ndichinyatsokuteerera kuti mwana uyu ari kuchema, ari kumbochema ari murumu ipi. Vakanditi wamunzwa? Ndikati vakandibvunza kuti mwana iye wanzwa achichema, anga achichema achiti kudii mukoma? Ndo zvavakatondibvunza, vakanditi ndiudze kuti anga achichema achiti kudii. Ndikavaudza kuti mwana uyu anga achichema achiti but achirakidza kuti ari kushungurudzika. Vakanditi saka watonzwa mwana iwe, tozotaura mangwana. Ndakangoti ndichingodzokera murumu mangu mukoma, ndakangonzwa rimwe zimunhu rakangopinda mandiri richirakidza kuti rainge riri zigiant. Ndokubva ndatobatwa nehope. Mangwana acho ndakamuka ndakaneta. Vakabva vandibvunza kuti shuviro dzangu dzainge dziri dzei. Ndikavaudza kuti amai vangu ndainge ndichida kuti ndinge ndichizovavhurirawo chitakshop kumusha, so that zvinhu zvinge zvichizoita senani, ndisazongoramba ndiine stress yekuti each and every month end kunenge kuine mari inenge ichifanira kuti inge ichizoenda kumusha. Saka vakabva vanditi it is okay. So mukoma ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa nyaya yacho yose iyoyo. Vakanditi mwana ainge achichema zvechokwadi, mwana uyu ainge ari mumba. Ndikati kasi mava nemwana? Vakangoditi ngatimirirei sekuru, ndo vanokwanisa kuzokuudza zvakawanda. Pakabva pachizouya n'anga, but n'anga iyi yainge iri yekuMalawi. Ndokubva yachizondipa mushonga, ndikapiwa zvekare nenzungu dzandakanzi ndinge ndichidya, but nzungu idzi ndichidzidya dzaitesta kuita kunge chocolate, dziri very sweet. Ndapedza kudya nzungu idzodzo, ndikabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizochengeta chitunha kwemwedzi wose ndichigara nacho. Mukoma, the strange thing about it is that zvakangoitika sefani, but ndikatongogamuchira kuti ndo situation iripo, ndo basa rangu randinofanira kuti ndinge ndichizoita. Mwana uyu ndaingomuona usiku. Ndaingoti kana ndapedza kuita mabasa angu ose
epamba andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita vanhu vava kuenda kunorara. Saka inini ndaiwanzokukasika kurara because ndinenge ndakaneta. Ndichingonopinda muspare bedroom ndaitoona kutoti pamubhedha panenge patori nekachitunha kemwana iye kanenge kakarara. Saka ndaitomuchinja mapampa uye zvekare ndichitomugezesa. Zvivindi zvacho handizivi kuti ndakazviwana kupi. Ndakazviita izvi kwemwedzi wose. I think ipapo ndo pandakatanga kurasika njere. Maybe hama dzangu dzinototaura chokwadi because zvainge zvisiri normal kutoona chitunha uchitogara nechitunha, kugezesa chitunha uye zvekare uchitorara nechitunha. It was not an easy thing to do, but I think kuti n'anga iyoyo yekuMalawi yakatongogara yatongopedza neni. Ndizvowo zvakaitika izvozvo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Saka hanzi ndiri kuda help, ndo zvaari kutaura mwanasikana uyu. Ari kuti ndiri kuda help, kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira please ngaandibatsirewo. Because hama dzangu idzo dziri kuti wava kutopenga iwewe because zvose zvauri kutaura hazvisi kana kutombo make sense zvachose. Pakaipa ngati mubatsirei mucomment section. Akomanaka namo yakaoma kusvika pakugezeswa chitunha uye zvekare uchinzi chengeta chitunha ichi chemwana uyu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindi posterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakambokechwa nebenzi, but benzi iri rakati rapedza kurara neni rikabva raseka rikabva randiti warara nechikwambo. Saka ndakarirova benzi iroro. Rakaramba richingondiseka richiti olololo haunyari warara nechikwambo, olololo haunyari warara nechikwambo. Musi wacho iwoyo handina kuzotoshanda because rainge richingonditevera. Ndobva ndachizofonera umwe mukomana uyo watinoshandidzana naye. Saka mukomana uyu ndiye anouya obva achizotitora kana kuri kunzi unenge waneta. It's like our private taxi driver. Anouya nemotikari yake obva atitora obva aenda newe kumba kwako. Saka ipapo pandakatoona kutoti kwainge kwava kusatoshandika benzi iri richingonditevera richitongoudza vanhu like mamwe clients varume vanenge vachiuya kuzokecha patouchline. Robva ratanga kuti uyo ndatorara naye. Apa rainge richitotaura zvinyadzi richitoti uyo ndatopedza naye haanyari kurarwa nechikwambo, richitaura zvinyadzi richitodescribe sikarudzi yangu kuti yainge iri sei panguva iyoyo apo paainge achirara neni. Zvakaitika musi wacho iwoyo ndakafonderwa namama kumusha vakabva vanditi mwana ari kurwara. Ndainge ndisingatombodi kuti ndinge ndichienda kutouchline, but nekuda kwesituation ndikati panapaka ndava kutoenda kutouchline. Then ndakazoti ndasvikako it was somewhere kuma past 7. Ndakatoona kutoti zvinhu zvainge zvakaoma because ndakangokechwa nemurume 1 uyo wandakatoita negotiation naye kuzotodzikisa price mukoma. Ndikati zvimwe kuda iye uyu wandarara naye, zvimwe kuda ndiye achavhurira vamwe nzira kuti vange vachizoya kwandiri. Saka benzi iroro parakauya rikabva rati rinokwanisa kundipa 100 US. Ndikati 100 US unoiwana kupi? Akanditi ndinoiwana 100 US, ndinokumbira baba vangu. Ndikati enda unoitora, but 100 ishoma. Saka ndainge ndava kufungidzira kuti maybe benzi iri rine munhu warabira, saka pamwe ritori nemari. Ndikabva ndamuti usaenda, iwewe unokwanisa kuwana mari. Akanditi iwe uri kuda mari? Ndikamuti unokwanisa kundipa 300 US here? Akanditi 300 US mira ndifonere baba. Ndikati alright vafonere. Ndikati pamwe harisi benzi imi, pamwe atongoriwo munhu ari drug addicted but atori mwana wembinga. Mukomanashi rakabva razouya ndokubva razomira padhuze neni. Rakaburitsa chitina muzisaga rainge rakabereka. Ndikati nhasi zvangu ndinobhogomorwa nechitina ichocho. Ndokubva rachizoisa chitina chiya
panzeve rikabva rati baba ndikuda 300 US, ndine munhu wandiinaye girlfriend muroora kwenyu, saka ari kuti iye anda 300 US, otherwise hapana madhiri. Rigoti rotanga kutaura mukoma, rakataura for about 30 minutes ndokubva ndari ignore. Kwakatouya umwe murume ndokubva tatoita short time. Ndakazoti ndichibva kweya because tine zvimarumu zvedu zvatinenge tabhuka kana uri pabasa. Ndichibvako ikoko ndokubva ndatoona kuti kubenzi rere rainge richiri rakandemirira, rikabva rangoti baba adzoka tozotaura. Ndokubva rauya kwandiri rikati baby zviri same. Ndikati iwe baby ndiani regedza kuramba uchindipengera, uruda kundisimudzira mhepo ibva panapa. Akabva anditi wava kundiramba inini ndataura navatezvara vako, saka vabvuma kundipa 300 US. Ndikati iripi mari yacho? Ndokubva andiratidza mari mukoma, 360 US dollars. Ndakamutorera mari iyoyo ndikabva ndati ndabvuma kuita mukadzi wako. Akanditi shuwa here, saka toenda kupi? Ndokubva tachizoenda kumarumu kweya raita kunhuhwa, munoziva kunonzi kunhuhwa. Koye usikarudzi yacho kuita sekunge yainge yava nemakore asina kana kumboigeza zvake, ichinhuhwa kuita kuti kutu. Akanditi ndava kutorara newe. Ndakamupfekedza maprotector ndokubva tachizotanga kurara tose. Tapedza kurara tose ndopandakatoona kutoti iri ndozi benzi rekupedzisira. Ndakati ndichiri ndakarara, because ipapo I was regretting kuti saka madiro andinoita mari akashata, but ndainge ndichida kuzvishingisa kuti ndinge ndichidzokera pabasa, because ndainge ndava kutoverenga kutoti ndinokwanisa kuzotobva panapa maybe ndakatobata 5 kana kuti 600 US. Ndopa rakangotanga kungoti holololo arara nechikwambo, holololo arara nechikwambo. Ndokubva atanga kuputika nekuseka zvake. Akabuda panze mushure mekunge ndamuti futseke buda munomu ndinokurova. Ndokubva rabuda panze. Ndakatofungidza kuti rainge raenda. Ndakangoti ndichingobuda panze ndikangoti nhai Mwari wangu ainge akandimirira, akaita zvekuzendama nemadziro. Ndichingobuda chete rikatanga futi kuimba holololo arara nechikwambo, rigoti rotanga kunditeverera. Kwainge kusingatoshandiki kani. Ndokubva ndachizofonera uyo anotitakura wa private taxi driver, akauya akanditora. Rakanditeverera benzi iroro rikaita sekunge richazotema motikari yemunhu. Ndokubva ndachizoenda hangu kumba. Ndozvakaitika izvozvo mukoma. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi moyo wangu hauna kana kutombogadzikana zvachose. Ndinogara ndichingotya, ndichingorowa nehana ndichiti kana kuri kunzi zvechokwadi benzi rariya rakatorevesa kuti ndakatorarwa nechikwambo, saka chii chichazoitika kwandiri? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi holololo warara nechikwambo iwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadi zvenyu. Ndakakasikawo ndapfuma apo pandakambogara muSouth Africa. Ndakaenda kuSouth Africa mainge muri mugore ra2007. Ndakaenda neimwe friend yangu uyu handina kukwanisa kuda kuzvibhiliva. Mama vangu pavakati uri kuda kuenda hako kuSouth Africa nefriend yako uyo wandichati Tendai, was not his real name. Saka Tendai uyu akazosungwa, I don't know kana achiri mujeri kana kuti kwete. Saka pandakaenda naye kuSouth Africa mama vakatomboramba vakanditi ndarota Tendai uyu anga achiswimwa muswimming pool, but swimming pool iyi yatanga ine mvura yacho yanga yakaita blue, like blue. Then ndokubva yachizoshanduka ikabva yachizoita red. Ndazoenda paswimming pool ndikabva ndati nhaiwe mwanangu, nhai Tendai, ko ungaramba uchingoswima muswimming pool iyoyi izere mvura izere neropa? Akabva anditi ndo zvinotondipa mari izvi mama, ende mwana wenyu toda kutoti anga achitotangawo kutoita mari, achaita mari yakawanda chaizvo. Ndokubva vatomuka neniwo ndava kutoswima muswimming pool imomo. Pavakandiudza ndakatoti mama dai masiyana nazvo izvozvo. Inini I don't even believe kuti ichokwadi. Maybe ritongoriwo zidhimoni renhamo risiri kuda kuti ndinge ndichienda kubasa. Vakanditi it is fine mwanangu. Then ndakazoti ndavako kuSouth Africa. Mukomaka kunzoko kune vanhu vane zvivindi, ende ndozvandakabva ndachizodzidza mukupenyu, mukurarama, kuti dzimwe nguva
kuti unge uchinzi wabudirira iwewe unotofanira kutoti unge uchitoitawo ukiribidi, otherwise unongofa uri munhu wenhamo. Chinzwai zvakaitika mukomanashi. Saka mukomana uyu akanditora, haana kuda kundiudza basa raainge achiita, akangoti ndine umwe murungu wandinoshandira. Akaziva kuti kana akandiudza kuti muNigerian taikwanisa kuzonetsana, because inini ndaitongogara ndichitongovatya kusvika pari nhasi. I don't even want to associate myself with them. Tasvika muJoburg paya ndokubva achizoti ainge achazotaura nemurungu wake. Akazondifonera, ndikangoti about an hour asvika kubasa. Ndasvika kuya ndikatoona kutoti painge pakaita kunge pascrap yard, pasinganzwisike kuti panombonyatso kuitwa nezvei. Ndikabva ndachizotangawo kushanda. So one night akandiudza kuti taifanira kuti tinge tichienda kune rimwe location like my informal settlements. Taenda kuya ndikangoti maybe it was somewhere kuma past 6. Tasvika kuya mukoma ndokubva achizongonditi chingotsvaka musikana, but musikana uyu wandikuda kunyenga anofanira kuva ari somewhere around kuma 11 kunosvika kuma 13 kana kuti 14 years, not anything above it. Zvakangondinetsa kuti komvezu yari kuzama kuda kuti kudiko kunyenga musikana ne11, musikana here kana kuti mwana. Saka takabva tachizosangana nekamwe kamusikana, I think she was somewhere kuma 10 here, I think 10 years. Kange kachitoenda kutakshop, ndokubva tamisa motikari. Akatanga kutaura naye, akamubvunza ipapo ndainge ndisinganzwi chiZulu. So kamwana aka ndakazongoshamisika kava kutopinda mumotikari. Saka pakakapinda mumotikari ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vanozivana. Ndokubva atanga kudriver, tikatodarika nepashop, akatenga chingwa zvekare nedrink, but mwana uyu akasara ari mumotikari. Saka takamirapo patakshop ipapo, motikari makangopinda umwe mufesi. Anenge yakatorova mukoma, akangoti hamusatya kani blasi, titori pabasa. Tiri pabasa, what are you trying to say? Ndokubva ndaramba ndakanyarara, ndakangoti idziwo dzopenga idzi maybe dzinongozivana nemufesi wangu, maybe dzinoda kungokumbirawo mari, because mufesi wangu uyu aitoratidza kutoti ainge atogara ava nemari, uye zvekare ainge achitoshanda kabasa kake kainge kari bob, because murungu wacho aitomutendedza kuti anga achishandisa motikari dzake dzose. Saka after that ndipo apo akabva achizongodzipa mwana uya. Ndakangonzwa mwana uyu ava kutanga kuchema, but akamudzipa akabva achizomuisa mucheka pamhino. Mufesi wangu ndokubva atongokwirawo motikari kwava kutongodriver. Ndakamuti iwe tarawo nezviri kuita munhu uyu apinda mumotikari akanditi chiko newe mani, nyarara iwewe, otherwise unozokonzeresa. Akadriver motikari yake without even panicking, kwava kutodriver. But takazoti tava kubuda mulocation, tava mufreeway mukoma, motikari yaita kubhururuka kuita kunge ndege yepasi. Ndobva tachizoenda kuchiscrap yard kuya mwana uyu kuti vakaita sei naye. Handitombozivi, kudzamara neniwo ndava kuzopinzwa muchigemu chacho ichocho. Saka ndozvataita, taifamba muma informal settlements tichitoba vana, but vana ava vataiba vanenge vari vana vadiki, vana vasikana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakazobuda muAfrica, pari zvino ndikurarama ndiriwo kumhiri kwemakungwa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.